Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsuka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare basa randainge ndichimboita apo pandakaenda kuSouth Africa ndainge ndiri mbavha, asi tanyanya kuita zvekubhomba ma-ATM. The first time pandingati ndakabatawo mari kwainge kuri kuSouth Africa. Saka mukoma wangu vainge vagara vari part of a gang zviya zvemasyndicate zvinoitika kunana Shurugwe, vainge vari musyndicate. Ivo vaiwanzokurobha magold buyers avo anenge abva kuSouth Africa. Mukoma vakabva vachizoronga dhiri nemamwe magangsters ekuSouth Africa. Saka munhu aiti kana ari gold buyer aitogara atongotrestwa nechekare nemagangsters ekuSouth Africa, zvichitozivikanwa kuti baya uya anonzi Ningi ari kufanira kuti ange achizoenda kuZimbabwe aine mari yakawanda, ende ivo vaibva vachizopiwa tip off zvekuti gold buyer uya aizosara osvika hake muZimbabwe, but vanenge vachitomutevera zvavo vachitoziva kutoti munhu uyu ane mari yakawanda sei. By the time paaizosvikako ikoko kumakomba, munhu obva atobirwa mari kana mutauni chaimo. Dhiri raitorwa bho, then pfuti dzobva dzatoburitswa paya, vana mukoma vobva vatotorera munhu mari. Saka pane pamwe apo pavakazoudzwa kuti painge paina umwe baya uyu ainge ari muBeitbridge achifanira kuti ainge achizouya kuzotenga goridhe kukwekwe. Saka baya uyu akabva achizopiwawo tip off, akabva audzwa kuti ikoko kukwekwe kwaainge achida kunosangana nevanhu vainge vachiti vaiva makorokoza vaine goridhe, vainge vakatopiwa tip off kudhara paakangosimuka kuJoburg vainge vachida kumubira. Saka iyewo nevakomana vake akabva achizodaidza ivo vana mukoma kuti vange vachizoya kuBeitbridge. Vana mukoma havana kana kumbogara vakanyumwa sezvinhu zvavainge vachitoziva kuti ndo zvavanogara vachingoita zvekungobira magold buyer plus neinformation vaisambofungidzira kuti munhu iyeye ainge aine vamwe vanhu vaainge achifamba navo. Saka vana mukoma vakabva kukwekwe kwava kuenda kuBeitbridge. Vakati vachinosvika muBeitbridge paya vachida kunoburitsa pfuti ndokubva dzatokokwa, ivo vachida kuzonetsana nevarume vaya vangu mukoma vakabva vachizongopfurwa kwava kutofira passport. Saka vasati vazonopfurwa nepfuti kuBeitbridge vainge vakagara vakandipa mafoni numbers vakati, mupanhami chibasa ichi chandinoita ichi anytime isuicide mission iyi, kungozamawo kungoraramisa mhuri. But vainge vaine mission yekuti vana vavo kana vava kumacolleges ivo vozoonawo kuti vangaita sei votanga rimwe business, asi sezvisinei Mwari vakabva vachizoita sekuda kwavo. Then ipapo vainge vakandipa mafoni numbers vakati, mupanhami manumbers awa andakupa, if anything happens to me, whether ndasungwa kana kuti pazongoitikawo suicide mission, iwe unofanira kuti unge uchizotora mafoni numbers awa wotaura nemunhu iyeye wobva wamuudza kuti ndapiwa manumbers ako naJeff, munhu iyeye anokubatsira, he won't ask you a lot of questions. So ndakabva ndachizoenda kuPretoria. That is how my brother connected me nevanhu vainge vachiita zvekubhomba ma-ATM, but vainge vari magangsters. Saka ndakazoti ndasvika muSoshanguve ndokubva ndachizotanga kugara pamba peumwe mufesi ainge atori gangster zvekare. Apa aihwanda nechechi achifamba achidonetera vanhu uye zvekare aine kachechi mucommunity mufesi iyeye, but kachechi kake kainge kari muPretoria mutown. Saka ndakabva ndachizotanga kugara pamba pake, ende basa iroro randainge ndichiita rainge risiri basa rainge riri nyore. Vanhu vazhinji vanongonzwa zvichinzi pakabhombwa ATM, but panobhombewa ATM varume vakawanda havangambopamiri, nekuti saundi chaiyo paya pekuti munenge mazoputitsa bhomba racho munenge matova kuhondo chaiko. There was this other time apo patakaenda nomwe mufesi watakanotora kuAlexandra, aizviitawo mugangster akazotozviitira mubhurugwa, takazoseka zvedu, but panguva yacho iyoyo paakazviitira kana nesu tainge tichitonzwa kutya nekuti bhomba parakaputika mukoma
ainge atori ma1. So there were times when everything will go according to plan, but nyaya iripo manje ndeyekuti kana wava kudhila nemagangsters, vanhu vekuti vanenge vasina kana direction neupenyu. Hakuna munhu anoti ndikuda kuba mari so that ndinge ndichizokwanisa kuzotanga business. Kungoba mari, kufadza vanhukadzi, kutenga motikari dzinodhura. Sekusouth Africa vanofarira maBMW. Munhu anongoti kana akarova heist yake obva anotenga BMW, apa achitenga hembe dzinodhura, mumba muchingogara muine mari nguva dzose. Saka neniwo ndainge ndava kutozviona sekunge ndainge ndatovawo muSouth African panguva yacho iyoyo, zvekuti dai kwanga kuri kunzi ndaigara ndichingozvirangaridza kuti aiwaka, even though uine vanhu vauri kuwirirana navo, but unofanira kuti unge uchizviziva kuti wewe unobva kuzimu. Dai ndakangopindwawo nepfungwa dzekuti ndige ndichirorawo mudzimai anobvawo kuZimbabwe, maybe ndingadai ndiri mupfumi kutaura kudai so, but ndaingodanana navo vakadzi veko kuSouth Africa. Vazhinji vacho ndaingodanana navo vandinenge ndangosangana navo kunzvimbo dzemafaro. Munhu anenge asitomborina kana chaanombofa akaronga newe, achitongozviudza kuti as long as tatongodya mari zvese zvinenge zvitori bo. So I never had that opportunity yekuti ndige ndichikwanisa kurongera mari yacho iyoyo. Ndaingoti kana ndikangobata mari chete, then girlfriend yobva yatondiudza kutoti mwana wangu hana chakati, apa unenge uchingoudzwa mamwe mazimari anenge akangowanda. So pakazodhakwa tsoro manje, ipapo tsoro yakabva yadhakwa zvekutodaro. That was the night in 2008. Zvakaitika mugore ra2008 takatoenda zvedu ndokubva tatonochila pane imwe safe station kunze kwainge kwatodoka. It was me and 4 other men. Ndainge ndakati inini ndiri ndega muZimbabwean, vamwe vose vainge vari vemuno muSouth Africa. Saka panorohwa madhiri akadaro, hakusi kunzi imimi vacho vanobhomba ATM ndimi munenge muine mari yakawanda. Vanenge vaine mari ndivo avo vanenge vari varidzi vedhiri, like mabig bosses vanoconnecta everything so that munge muchizokwanisa kurova money heist yacho iyoyo. Saka panenge paine munhu anenge ari muridzi wemotikari kana kuti anenge atsvaka motikari yacho inenge iri getaway car and everything zvamuchazoshandisa, zvombo zvose zvamuchashandisa just in case, zvose izvozvo zvinobhadharwa and zvinenge zvichitodhura because it will be charging by the hour, even by the day. Saka imimi henyu, even though muchizopiwa mari, but avo vanenge vari kumba, vanenge vasina kana risk, vanenge varonga dhende racho rose, ndo vanosara vaine mari yakawanda. Takagara zvedu mumotikari takamirira kuti nguva dzedu dzinge dzichikwana. Isusu muchigenga chedu taiwanzokumirira kuti kuma 3 up to ma 4 am ndipo nguva apo pekuti munhu kana akarara anenge ava kunyatsokurota hope dzinonaka, ende kana mbavha ndonguva dzadzinofarira kufamba dzichipindira vanhu mudzimba kuzve 3-4, because ipapo hakuna munhu anenge akasvinura, munhu anenge ari kuhope. Kunyange zvikanzi wambonetsekana nekubatwa nehope, kazhinji dzichinonoti kuma 1/2 kuzve 3-3 dzinotokubata chete hope dzinonaka. So takaramba takangomirira kusvika nguva dzedu dzakwana, then ndokubva tachizoenda pachiATM. Ndakati ndakachitarisa chiATM ndikati anasi tinorova mari chete. Saka pamafesi atainge tiinawo atakazosungwa zvekare nawo, painge paine umwe mufesi ainge ari special forces guy, akabva achizoenda padhuze nechiATM paya kwava kupfugama ndokubva achizotanga kubayirira maexplosive mamwe ataishandisa anonzi magelinite imomo muchimushini chacho. Pasina kana nguva akabva ati ainge apedza, akabva auya patainge tiri ndokubva azoti balekani bafetu, ndokubva tachizotanga kumhanya. Takamhanya mukoma, pasina kana nguva ndobva takabva tachizonzwa bhomba richiputika, boom, bhomba rakaputika. After that ndobva takazoswedera pedo nechiATM. Takaona kuti zvino mainge muine mari yainge yakawanda. Takatora mari, mushure mekunge tatora mari ndokubva tachizofonerwa zvekare. Takabva tapiwa imwe location. Usiku hwacho ihwohwo mukoma Nashi takazorobha maATM 5 ndokubva tachizodzokera zvedu. Takaenda
kune imwe imba yaboss vedu. Tasvika kuya ndo patakaona kuti mari yatainge tiinayo yaitosvika kuma 3 million something. We went to our boss's house, akabva achizotipa each one his own share and said to me kuti since inini ndainge ndiri muZimbabwe ndaifana kutoti ndinge ndichitobuda munyika. Zvinoita shavi renhamo. Ipapo pandainge ndichifanira kuti ndinge ndichitongobuda muSouth Africa ndichidzoka kunoku kuZimbabwe nemari yandainge ndiinayo. Shavi renhamo rikabva rati iwewe hakuna kwaunoenda. Ndakangonyengererwawo nevakomana vandainge ndiinavo maSouth African, vakabva vati ngatitangei mhani tambonwa doro nekuita kabribe. Ndikabva ndati it is okay. Saka ndainge ndiine rimwe bhebhi rangu randainge ndichida ende taiwanzo kungoonana kana ndiine mari, because ainge ari munhu ainge akatondiudza nechekare kuti kana usina mari usauya kumba kwangu. Apa Uncle Joe vacho vainge vari boss taingovati Uncle Joe, saka vainge vakanditi you have to lay low for a couple of weeks, but hey, I was so foolish. I then spent the next few days ndiri kuJoburg kumba kwegirlfriend yangu. Apa ndainge ndakaita kuloda mari mune chimwe chibhegi changu chechamazi chandainge ndatenga. Ndaita kumutema nemari uye zvekare ndichimuudza kuti murume ainge akamupa mwana uyo waakambogara naye kainge katori kamwana kacheche kwandiri, kamwana kecrash. Ende ini ndiri munhu wekuti ndaiti kana ndikanwa doro ndaita maramba doro, in which ndaiti kana ndadhakwa saizvozvo ndaizongofamba ndichingoudza kana ani zvake kuti ndine mari, onai mari yandiinayo, ende ndichitozvifumura kuti mari iyi imari yemadhiri, takaenda kwakati tikanoba nekuti ndinenge ndakadhakwa, ndinenge ndongorotomoka. So handizivi kuti wacho akazonditengesa sharp ndiani, but I suspect kuti boyfriend yegirlfriend yangu anenge ndiye akazonditengesa, because paakanzwa zvichinzi mukadzi wake ainge akakembesa murume waainge achidya mari zvekutodaro, akauya aine vamwe vake vachida kunetsana neni. Saka iye ainditya manje. Ndokubva ndachizongotora mari mubhegi muya ndakabva ndamutema. Yandakaverenga ikakwana iye kuita 7,000 rands mari yandakamutema nayo. Ndikabva ndati uri kamwana kecrash kwandiri, enda unotenga zvipfeko zvemukati usati wada kunetsana neni. You are a small boy. Mukoma. Ndakazoti zvino doro rapera mumusoro. Ndikabva ndati zvese zvandiri kuita zvakadhakwa, kudya mari nehure iri. On top of that, kupa umwe munhu rume 7,000 rands kuti enda unotenga zvipfeko zvemukati, zviri nani kuti ndinge ndichidzokera kumba ndinoona kuti ndoita plani ipi. Dai ndakakwanisa kungodzoka kuZimbabwe kana confession yakadai mukoma handaimbouya ndichikuudzai, ndingadai ndichitozvipandirawo ndichitozvitsvakirawo mari. Asi kutouyawo padare hanzi mbudzi kuzvarira pavanhu inenge ichida kudzingirwa imbwa. Ndiri kutambudzika hama dzangu, ndokusaka ndauya panapa. Ndakazobatwa zuva renumber 3 ndiri kumba kwegirlfriend, ndatogadzirira ndichitoti time ndichaenda ndobva ndazonokwira hangu mabhazi ndodzokera kumusha. So mapurisa akabva achizotongosvika paipai pfuti dzikatoburitswa ndokubva ndatosungwa. It was game over just like that. Saka ndakabva ndachizotongwa. I did spend most of my years ndiri kuVenda prison because ndainge ndiine dzimwe mhosva dzekare dzandainge ndakapara ikoko kuVenda, kuThoya Ndou to be precise. Saka vainge vachitonditsvaka zvekudaro. Ndakangoti ndangosungwa chete ndikatoziva kutoti zvatodhakwa. Ndokwandakazogweverwa ikoko futi kuVenda, ndokwandakanyanyisa kuspenda most of my time in prison. Saka ndasvika kuVenda kuya mukoma jeri repaVenda rinorwadza because kunoitwa zvemagangsters. Saka ivo vanoti zuva raunenge wapinda mujeri vakaona kuti you are not part of a gang, vanobva vakumanikidza kuti unge uchirwa noumwe munhu mujeri imomo. Saka munozowanzo kurwisanidzwa mushure mekunge mapiwa matooth brush anenge akarodzewa. Saka matooth brush iwawo anenge akarodzewa saizvozvo munhu kana akanyatsokukubaya kana kufa unotofa. Saka it will be a fight for your life. Kana uri munhu anenge ari weak usatombogara wapara zvako mhosva because unozotoiswa chitoy boy. Vamwe vanhu vakagara
iwewe unenge uchingomupa chete. Zvinhu zvainge zvakandiomera because ndindega ndainge ndichibva kuZim, uye zvekare painge pangori nomwe murume wekumozambique. Ndakaluza weight. Izvi ndo zvavainge vachiita. Vaiti kana chikafu paipai chikauya taiwanzokupiwa chingwa chinenge chiine baked beans nemazai, dzimwe nguva zvimwe nezvimarussian kana kuti zvimaviana. Saka zvavanoita manje, chingwa vanochisa pasaidi, kunenge kuine zvimwe zvimasel izvo zvinenge zviine mamwe magangsters vanenge vachinzi ava ndo magangsters. Then imimi vanokutorerai chikafu chose checha chinenge chisina munyu. Dzimwe nguva kana vakatowana mukana vanotanga vaendesa maplates acho iwawo mushawa, so that supu yose iyaya vange vachiita yekugeza. Vanokupai beans dziya dzinenge dzakangoita white, dzisina kana taste. Unenge wava kungorarama nekungodya zvinhu zvinenge zvisina munyu. Saka izvi vachizviitira vanenge vachiti ivo ndivo vanenge vachifanira kungova like mabhuru, imimi munenge musingadye zvine munyu, munenge musina kana simba. Saka ndo zvavanenge vachizviitira. Taishungurudzwa, tichirohwa, tichikorobheswa, dzimwe nguva tichinzi tinge tichirwa. So in 2023 ndo pandakabva ndachizonzi ndainge ndasevha makore angu awo andainge ndakatongerwa kubva zvandainge ndakasungwa. Ndakafara, I was free, but ndainge ndakakanganwa kuti inika ndainge ndiri wekuZimbabwe. Zvechokwadi kana usiri munyika yako kana ukapara mhosva, you never see freedom, and freedom means nothing, because ndakangoti ndichingobuda mujeri, so vakandirova tactic iya inonzi release and deport. Saka ndakangoti ndichingobuda pagedhi repacorrectional service ndikabva ndatoona chimwe chivheni chainge chakapaka, chainge chiri chivheni cheimmigration. Ndikati home affairs iyi boy here, semunhu ainge aspenda makore akawanda ndirimo mujeri. Ndakangotiwo ameno mukomaka ya upenyu hunorwadza. Ndakangofamba kubva pajeri recorrectional about 10 meters ndokubva mapurisa aya vatoti enda ndokubva vatobvunza passport, zvikabva zvatodhakwa. Ndakabva ndatosungwa ndokubva ndadzoserwa zvekare mujeri, and then I was deported. But I was deported mushure mekunge ndazotobatsirwawo nevamwewo vakazouya vakabva vati wakamusungwa uyu agara 15 years in prison. Saka hazviite because home affairs yaitochinga ichitoti yainge ichida kuti ndinge ndichitotongwa zvekare because ndainge ndisina passport. Ndikati nhai Mwari, apa ndabuda mujeri after 15 years ndava kuudzwa zvekunzi ndinofanira kuti ndinge ndichiendeswa kuLindela uko futi kuJoburg, ko kana kuri kunzi zvikazonzi kune dzimwe mhosva dzandakapara ndaita kuyeredza misodzi. So kana vanhu vaindinzwira tsitsi ndikati ini hangu ndava kutofira mumajeri emuno muSouth Africa, Mwari pindirai. Ndo pakazongopindirawo chimwe chiorganization, then that was when I got deported. Mukoma dzimwe nguva munhu unenge uchitya kunzi you are going to get deported, asi nesituation yandainge ndava mairi ndakazviudza kuti it is far much better to get deported. Kunyika kwangu ndonotangira patsva. Ndakabva ndachizodzoka kuZimbabwe, even though ndainge ndakazviudza kuti ndava kudzoka hangu kuZimbabwe, asi chainge chondirwadza manje apo patainge tiri mukumbakumba tichiendeswa kuBeitbridge. Ndakatanga kufunga kuti saka pane vanhu vose vari muno muchikumbakumba ndini munhu akabata mari yakawanda zvokuti ndakatobatawo mari yaisvika kuma 400 and something thousand rands cash, hard cash. Mari iyoyo handina kana chipenet kana chii chandakatenga nayo. Mari iyoyo yose yakaperera muvanhukadzi. Apa mukadzi uya Makwena wandainge ndichidanana naye, she never even bothered to visit me. Mukoma mufunge zvenyu, pandakatombosungwa ndakatombogara papolice station yemulocation imomo maainge achigara kana kungouya zvake, because shuviro yangu yainge iri yekuti sezvakaita magirlfriends evamwe maSouth African vaiva vandainge ndiinavo patakangosungwa chete, ivo vakabva vatanga kumhanya nekuti maSouth African aya ivo ainge akangwara. Kungosungwa chete zvavanobva vaita, vanobva vaudza magirlfriends avo kuti chitora mari yayo yakati, then motsvaka lawyer, so that kunyange vakanzi vanonzi makore akawanda kugara mujeri but anenge ari nani, because ivo vakazotokasika kubuda. Inini ndikarova 15 years mukoma ndirimo mujeri. Saka she forgot about me. Dai akangouyawo zvake ipapo pandainge ndichiri mulocation, kungouyawo kungoti I'm really sorry, munhu wandakapa
120,000 mukoma. Ndichingonosvika pamba pake ndakaburitsa mari yandainge ndiinayo mubhegi ndikati, Makwena, panapa iwewe you have to know kuti you have to act like my wife. Iyi ndo mari yandabva kunokushavira mukadzi wangu, uya tiverengerane. Ndokubva tatanga kuverenga 1 2 3 4 kunopinda mu120,000. Vana vake ndikamuudza kuti mari iyi yandiri kukupa haisi yekuti uchaishandisa kutengera vana vako hembe kana kuita sei. Iwewe mari ndichakupa zvekare. Ndakamupa mari yekuti iyi uchanotenga chikafu ichagara iri muakaunti mako. Iyi ndo yako yandoda kuti unge uchizochengeta, then tozoronga nayo. Akabva ati, it's okay murume wangu, ndinokuda, but she forgot about me. Kungonditsvakirawo lawyer, kungobvisawo kana 10 pa120 yandakamupa, 10,000 kungoti lawyer uringouyawo, because zvainge zvakaoma mukoma. But I saw kuti vanhukadzi they are she devils. Ndakazoti ndasvika muHarare ndakanyatsokuona kuti masamba achinja. Apo ndainge ndakazobva kunoku kuZimbabwe kuzve2007 2008. Saka pandakadzoka ndakatomborasika, ndainge ndisingachazivi zvino kuti ndonanga kupi. Kana pambudzi apa ndakatomborasika because ndakangosiyawo pakangoitawo zvapo. But pandakadzoka ndichiona zvimatakishopu ingori mvenge. Ndainge ndava kusatomboziva kuti ndichiri muHarare here kana kutoti ndatova kwaMurambinda zvangu. Ndainge ndisina kana mari, no food. Apa vehukama vainge vasingatangiki because kune vaitozviziva kutoti mukomana akarova mari. Mushure mekunge varova mari yaisvika kuma400 and something, mukomana ndokubva achizoenda akanodyiwa mari iyoyo nemahure. Ndakarwadziwa ndikati pano ndoita sei. So ndakazodzokera hangu kuDen kuEpworth ndikanogara kuya. Ndakabva ndachizoenda kwaMurehwa. Saka kwaMurehwa uku ndainge ndakamboenda namukoma wangu. Saka mukoma ivo vaiwanzokuenda ikoko vachinosimbisiwa so that vasazobatwa, sezvo vainge vachiita izvozvo zvokunetsana nemagold buyer nemamwe masyndicate. Saka zvainge zvichitoda kutoti vange vachitogara vachitosimbisiwa kun'anga kwacho ikoko. So when I got there ndo pandakabva ndachizotaura nen'anga. Asi chimwe zvekare chakandimanikidza kuti ndinge ndichiendako kwaMurehwa yainge iri nhau yekuti pandakasungwa then ndakabva ndachizomanikidzwa kuti ndinge ndichizonetsana neumwe murume, but ainge atoriwo murwere nechekare. Ndakatomuona kutoti munhu uyu ndiri kuda kunetsana hangu naye even though I have no choice, but murwere nechekare. Ndokubva tatanga kurovana paya. Saka iniwo netoothbrush yandainge ndakabata yainge yakarodzewa. Ndakabva ndamubaya, akakuvara zvakaipisisa. Ende kunyange panozouya vaya majailboy hapana kana anombotaura kuti chichaitika because ndiwo unotopinda pama1. So ndakangorambawo ndakanyarara. Then akabva achizoendeswa kuchipatara, akazodzoka, akazoti azoitwa transfer to another jail. Ndo pandakabva ndachizotanga kumurota. Ndaimurota achiuya kwandiri achiti, wakandiuraya, newewe unofana kuti unge uchizozviuraya. So ndakazogumisidzira ndava munhu uya wekuti ndainge ndava very suicidal and I was always under monitoring nekuda kwemasuicidal tendencies angu, zvekare nekushungurudzwa mujeri zvinokonzeresa zvazokupa masuicidal tendencies. Zvekare ndainge ndisingakwanise kurara usiku ndichingorota hope dzinotyisa. Saka ndaingorara ndakangogara chete ndichimuona mufesi uyauya achinditi, wakandiuraya, newewe unofana kuti unge uchizozviuraya. So ndakazoenda kwaMurehwa. Ndasvika kwaya ndikabva ndataura navo sekuru. Takataurirana, ndikavaudza kuti painge patori nemweya wengozi wainge wavapo. Vakabva vati mweya wengozi unonetsa kudzinga. Chataikwanisa kungoita ndechekuti mweya uyu wengozi taibva tachizoubvisa pandiri tobva tachizouisa pamwana weumwe mukoma wangu. So takaita saizvozvo, but hazvina kufamba mune zvakanaka. Vakabva vanditi no, hazvinetse for now, sezvo iwe uri kuti hauna kana chauinacho ende zvinhu zvakaoma, ndava kuda kukupa bhodhoro iri randichakupa rine mafuta eLucky. Saka ndisati ndakupa bhodhoro iri pane zvandoda kuti iwe unge uchiziva
pane dzimwe mhiko dzauchange uchizotevedzera, ende haufaniri kuti unge uchizokanganisa mhiko idzodzo. Zvekare unofanira kuti unge uchizonyora mazita ehama dzako dzose. Saka hama dzako idzi dzauchanyora mazita pachipepa tobva takanda muhari ndo inenge iri guarantee, kuitira kuti zvinhu zvikazokuomera kumberi uko tinokwanisa kuzongoshandisa, unongoisiva nyaya yacho. Saka ndakabva ndatoziva kutoti painge pachitodiwa ropa rehama dzangu. Tisati taita zvose izvozvo vakanditi tinge tichizomirira kuzonosvika kunze kwasviba. Kunze kwakazoti kwasviba vakabva vachizouya nehari, then vakabva vachizoti tinge tichizouraya mbudzi. Takauraya mbudzi ndokubva ropa riya razopindamo muhari, then vakabva vachizondipa bepa iro ravakanditi ndaifanira kuti ndike ndichizonyora mazita evanhu vose avo vandainge ndichida kuti vange vachizova like guarantee kana kuri kunzi zvinhu zvikadhakwa. One by one ndakanyora mazita emafamily members vari 9 hama dzangu, ndo vandakanyora mazita ndikabva ndati imi hama dzangu ndinoda kuti mweya yenyu inge ichizova guarantee, so that kana kuri kunzi ndikazokanganisawo mhiko zvikanziwo zvikadhakwa ndinenge ndichiziva kuti ndinenge ndashandisa mweya yenyu, ndimunenge muri guarantee yangu. Ipapo ndichinyora ndaita kubvunda ndichiti saka ndo zvandasarudza here izvi, but ndakazongozviudza kuti zvakangofanana because ndiri murombo. Vose 1 varamba kundigamuchira nekuda kwekuti ndakaitawo mistake muhudiki hwangu. So ndakabva ndachizotanga kunzwa maoko angu achivavira kubva zvandakanyora mazita. Ivo vakabva vatoti zvatoita nekukasika. Ndanga ndisitomborina kana tarisiro yekuti zvichaita nekukasika seizvi. I did zvose zvavakati ndinge ndichizoita, but pandakazodzokera kudeni kuEpworth nothing happened. Ndainge ndakatarisira ndaiti kana maholidays ava kuda kunosvika ndaitogara ndakagadzirira ndichiti zvimwe kuda shoko rerufu ndichazonzwawo rosvika zvichinzi ninge wako uya apararira muaccident. No accident, nothing. I waited for weeks. Mwedzi ukadarika, my life remained the same. Then I found out kuti Prosper uyo wandakatanga naye, not his real name, ariko kuJoni uko. Saka iye ainge ava kuenda kuJohani Masowe. Saka mistake yatakaita, mweya uya wengozi takabva tachizoudzinga kubva pandiri tichifungidzira kuti ndiwo wainge uchikonzeresa kuti tinge tichizoita mabad luck, mhiko dzangu dzisakwanisa kushanda. Saka ndakabva ndachizodzingira mweya wacho kumwana wekazini yangu Prosper ariko kuJoni uko. Iyewo paakaona mwana ava kungoita chirwere chekuti ainge ava kungoti pano nepapo wadona, wafamba wadona, then ndokubva achizotanga kuenda kuchechi yekumasowe. Saka ikoko manje vainge vachimubatsira vachiita all night prayer pamba pake, zvoto pamba pake nekutsanya. Saka zvinhu zvaya zvataiti kana tikazvituma kuti zvinge zvichienda kunorova mwana wake zvairamba, kana kumuuraya iye nekuda kweminamato yaya zvaibva zvachizodzoka kwandiri zvobva zvazondirova, sort of like a go back to sender, yekuti munhu anenge achiita nemunamato asi asingatozvizivi kutoti ari kutoita go back to sender. So pandakaona kuti zvainge zvaramba, pandakazonzwa zvichinzi kuti Prosper vari kunoku kuZimbabwe, ndakabva ndachizoenda ndikanovashanyira. Ndakaendako ndichingeta sekunge ndainge ndingoriwo visitor, but chokwadi chainge chiripo mukoma ndainge ndiine mishonga yandainge ndiinayo. Saka ndainge ndakanzi ndinge ndichitenga macandles angu eblack. Ndokubva ndatenga macandles angu eblack. Kwava kuenda kuya ndakamirira kuti vose vanhu vange vachirara. Saka inini ndainge ndanzi ndinge ndichizorara mukitchen nezvimwe zvizukuru. Takati tarara paya ndakataimira kuzonosvika vanhu vose vati gone nehope. Kwava kumuka ndikatsvaka pick nefoshoro, asi foshoro ndakaishaya. Mukoma ndaiti ndikarova piki yangu ndoita zvekufukunura nemavhu ndechikasika. Kwava kuisa makendo aya nemishonga yaiya mugomba riya. Ndokubva ndachizodzoka zvangu kuHarare. Ndakafara ndikati apa Prosper haangambopabudi, ndamuteera pamba pake, kunyange akanzi aunza maprofita hazvingambobhadhari. So after that hapana kana chakambochinja. Taifungidzira kuti Prosper uyu paainge achazodzokera kuSouth Africa aikwanisa kuzosangana neaccident munzira achienda, but nothing. Ndikabva ndatonzi panotava kutumidzira nyoka. Saka sekuru
vaya vakandibatsira ivo vane nyoka yavo. Takaitumidzira nyoka iyi ikoko kuJoni, akatoiona nyoka yacho iyoyo. Mushure mekunge aiona ndokubva vatoiuraya vasingatozivi kutoti nyoka iyo yavakangokaruka vaona mubedroom yainge itori nyoka chikwambo chasekuru avo vari kundibatsira, but hazvina kana kumbogara zvashanda. Ndakabva ndachizodzokera zvekare kwavari, vakabva vati vainge vava kuda kundipa chikwambo. Vakatora bhodhoro riya rainge riine mafuta elaki vakaenda naro kumakuva, vakadzoka mukoma. Nerimwe zuva pandakazoendako vakanditi zvinhu zvako izvi ndakabva kumakuva. Ndokubva ndatoona kuti chainge chitori chipuka chinorarama, chikwambo chitokoloshi chaicho. Vakandipa vakanditi ichi unotaura nacho. Ndatochigadzira nechekare ende ndatochipa ropa. Havana kundiudza kuti vakachipa ropa rani. So chikwambo ichi ndinototaura nacho, murumu mangu chinotouya tobva tatotanga kutotaura. Hari iya yavakandipa iyo ine mazita zvekare ine ropa, saka nguva zhinji chinongoya chogara pamusoro pehari chobva chati asi vanhu vacho vachatanga kufa rini kuonai mukoma, because inini ndatonzwa nenyota, zuva riri kupisa iri, chobva chanyangarika. Dzimwe nguva chinokwanisa kungoya chakatsamwa, kana ndikapindura zvisiri rizvo chinobva chatanga kundirova. Saka pose pachinouya ndinongochiudza kuti chinge chichikwanisa kuuraya vamwe vose vane mazita avo arimo muhari zvinotinetsei, nekuti Prosper ndiye muvhuranzira. Saka apo paunoita mhiko dzekuti unenge uchida kuuraya vanhu vakawanda vemumhuri, panofanira kuva neuyo anenge ari muvhuranzira. Saka iye ndiye anoti kana afa anozodzoka manje achidana vamwe vake vaya vanenge vaine mazita avo aunenge wakanyora, achivaudza kuti handei kune kunzvimbo kwandikuda kukuudzai. Munhu iye akangoti alright, handei, ndokutofa kwake. Saka ndakachitumidzira kuti chinge chinomuuraya kuhope kwake, asi zvakaramba nekuda kwekuti pose apo pachinoenda chichida kunomurova chinoti chinotadza kupinda. Ndakachibvunza kuti why, icho chinoti usiku kana varara anokusha mvura yemunamato padhoo, saka icho hachikwanisi kupinda nepahwindo kana kungopinda through the roof sezvinoita zvimwe, chinotopinda nepadhoo. Saka iyewo hameno kuti akanyeurirwa nani asati arara nemudzimai wake kuJoni ikoko, wedha vari kuJoni kana kuti kunoku, vanongokusha chete mvura each and every night. Zvino hachikwanisi, chinoti kana chabhohekana chinodzoka kwandiri chobva chanditi wandifambisa mahara kaiwe, wandifambisa mahara uko hakupindiki, chobva chandirova, chobva chatoenda. So ndakabva ndachizonzi nen'anga iyi kuti ndige ndichisimbisa chikwambo ichi, because icho chava kuda ropa. Zvino zvachiri kuda ropa chiri kutadza kuti chinge chichiriwana ropa racho iroro, saka hachisisina simba. Ini ndini ndinotofanira kutoti ndinge ndichichipa simba. Awa ndiwo mapiro acho awo andinochiita simba. Ndakanzi unofanira kuti unge uchienda obva wachizonodya tsvina yevanhu. Handidyi hangu yakawanda, asi kungodya tsvina yevanhu ndo zvinenge zvakangokosha. Ndakanzi ndinongoenda pana Market Square. Izvi ndakazviita kwemazuva 3 zvichinzi zvainge zvichazopa chikwambo ichi simba kuti chinge chichizouraya mukoma wangu, then obva achizovhurirawo mweya werufu kuti unge uchizopinda mumhuri. So ndakaendako ndokubva ndachizopinda mutoilet, kwava kunhonga tsvina. Mukoma yainge isiri nyore, nhunzi dzainge dziri everywhere kweiyo tsvina. Munongozviziva kuti matoilet emuHarare haachatomboklinwi, kanzuro isina kana basa nazvo. Ndakangori nhonga rainge rakaoma, because ndakazviudza kuti rinenge richiri nyoro rinonetsa, rakaita kakuomera riine chicrust rinenge riri nani. Ndakazvishingisa even though ndainge ndichida kurutsa. Mukoma ndakangovhara mhino yangu, kwava kuti gegedu ndichiri munyira mumukanwa. Ndapedza kuita saizvozvo kwava kubuda panze. Ndakatsvaka chekunwa ndichiita sekunge ndicharutsa. Mukoma 3 days ndichiita zvinhu zvakadai, asi hapana kana chakambochinja. Dambudziko ndiroro rekuti chikwambo ichi chinoti chinoda kundiuraya. Usiku handirare, ndangofanana nepaya pandainge ndichiri mujeri. Ndinomuka na 2 am, dzichingonoti 2 am ndobva ndatomuka. Ende chinenge chingondibvunza kuti konhaiwe, koropa riya rawakandivimbisa riripi? Chindipaka ropa riya rawakandivimbisa.
apa dzimwe nguva hari iyaya yandakanzi ndige ndichichengeta pasi pemubhedha wangu ndinoinzwa ichiita kusheka zvekuti kana mubhedha wose unopedzisira wava kuvhibhreta, ende chikwambo cheche ndobva ndachiona chobva chatanga kundirova. So handizivi kuti ndozvifambisawo sei. Ndazama zvose, nyoka yandakapiwa nasekuru uye zvekare nemakenduru awo andakaenda ndikanocherera pamba pamukoma Prosper nechikwambo icho chiri kutadza kuenda, chiri kubva chablokewa nemunamato. Saka kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.